Mhuri yeZimbabwe content creation Tobias wekwagutu anozikamwa nekufadza vanhu zvakanyanya pasocial media ochema nekunakirwa. Hello my lovely people, kusangana kwatiri kuita zvakare pagibbsdiarytv. Kana uri munyowani pachannel ino ichingosubscribe wotena notification bell. Pano tinouya nemanews update anoitika munyika yedu yeZimbabwe nemastreets esocial media. Tisi tine nyaya dzinopisa, wokomenda wolaika nekushare zvinotibatsira kuti YouTube ipushe video redu toona takawanda nehama neshamwari. Congratulations makorokoto amhlope kuna Tobias wekwagutu. Madam Boss vochemedza Tobias wekwagutu nemufaro mushure mekunge vamutengera furniture kunova kushopu yaMhofu. Madam Boss vadadisa and varatidza rudo kuna Tobias. Tinoti vaitire nevamwe zvakawanda nhaika kusatenda aiwa uroi. Mhuri yeZimbabwe ndinoda kusarai muchiona video raTobias achipuwa zvinhu zvake naMadam Boss nhaika yatinosangana mune mamwe manews update. Thank you for watching our content. Chimwe chinonzi chichi Mhofu chichitore calculator yenyu mundidzikisire mundisire discount. Hi guys, so ndanga ndina Tobias mukomana kwagutu. Pataenda kulunch pandamuti asha wakurumidza kuuya kuHarare. Zvinhu zvanga zvanyatsobatana ndamusiya achinzwisa tsitsi. Ini ndada kumugadzira surprise. Saka izvezvi ndazomuti Tobias ndazofunga kuti chirega kuenda mangwana, boss angada kuenda mangwana. Chirega kuenda mangwana. Please come ku Greencroft. Wozinoraramba kwangu ndichitsvaga tumari ungachindinzisa tsitsi. Saka zvanoda kumuitira surprise. Courtesy of touch of class. Thank you so much. Any receipt big Mhofu yemutiudza kuti mari ndidzikisiro discount rini. Love you. Ndodini maiwe. Saka nawo wasvika. Madam Boss, This is yours. you marry. Let's language. This is yours. Marry da koshe ikweni. Ndine mbona mati. Baba ndoda ngokutendai Mwari. Mwari ndoda kutendai. Mambona ndakakoshe ikweni Mwari. Mwari nekutadza kwangu kwesere Mwari. Aiwa Mwari shikatarabosa. Mwari ndokutendai Mwari. Mwari ndokutendai Mwari. Simu Tobias. Chipukuta msodi. Sorry, kan chipukuta msodi. Aunyari zvino. Unakuta msodi pambete. Ndiwakiri gaya chemerepo. Mwari. Mira ndimbona mati. Mwari hangu ndiri mutadzi. Zvamunondiitira Mwari zvakawandisa kudarika kutadza kwangu. Mwari chindiregerai zvese ndachisikwa chitsva kutanga nhasi. Mwari ndakuda kurarama upenyu hunemi Mwari. Komborera henyu nevandirangarira Mwari, handizvikudzi. Mwari notenda hangu. Amen. Ne comfort. Mwari ndakambonzi ndine coffin bed. Zvese zvinde zvangu izvo. Ndezvako zvese. Iwe wardrobe. Yokisa masutu. Mira Kumbokuvharira. Wakafitiwa. Mwari maita basa. Jehova. Sikata. Mabeti nezitupa. Tobias ndakusiya ipapo uchinzisa tsitsi. Kana mamagazini ndoti Madam Boss vacho vondidana ndiwosvika woti handinazve. Handana ngoti nhamo yangu ino. Angu pachangu nevana vangu vandichazvara. Vandichazvara. Apa. Aiwa Mwari wakuite zvakanaka.
ndoita nawo nemusoro kwaguti mundondinonokera zvemota zvinge zvimwe My touch of class ndakaorder zvinhu zvangu kuna mhofu zvogara zviri mustock saka tangotora zvimwe tangowedzera mabedside units, wardrobe, headboard, bed nechest of drawers. Tati tingoti mukomana kwagutu straight. Saka kuninga kwakanaka muchazoona aita setup yacho tokupai mapictures. Munyatsoona kubudawo zvinenge zvakaita. Thank you. So, okay, Tobias, all right. Guys, if you know that you want to give him something, zvinongoenderana nekwaari koko, hana Tobias ndokwanda kugara ndokumucha kwangu ndakakurira ikoko bva ndizvarwa kusvika ndati 20 something. Yes. And ndafarira kanyaya kaTobias because Tobias was a garden boy. Ina madam boss ndakadaro kuonako. Saka hapana upenyu usina history will make sense. Saka ifudza mombe na house girl wangu. Exactly. Vangorangarira nawo. Saka if you know could angachitanda kuitira project refish. Adata fish dzake kumaruzeva. So if you know that you want to support him, please come through. Yeah, we love you so much. Please follow him on Instagram, Facebook, TikTok. Anditika? Thank you so much. Thank you so much. Pagutu. Mafira kureva. Right. Andichavati pa coffee ni. Bye guys. From coffee ni to Ronziri ndo. Bye guys. Inonzi pillow top bed.